Mangwanani akanaka vatereri tinosangana zvakare mangwanani anhasi uri musi wechishanu 12 Chivabvu 2023. Makaterera kustudio 7 nepfenyuro yenyaya dziri kuitika muZimbabwe dzamunopiwa nestudio 7 iri muWashington DC. Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Tanonoka Wande ndiri muWashington DC ndichiti ezvinoi zviri muchirongwa chanhasi. Mumiriri weAmerica muSouth Africa vari kupomera South Africa mhosva yokupa Russia zvombo zvehondo. Gurukota rezvemari vamutori Ncube vanozivisa nezvezvirongwa zvekuti dhora remunyika rigadzikane. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Mumiriri weAmerica kuSouth Africa vaRuben Brigati vakaudza vatori venhau muPretoria nezuro kuti South Africa yakatumira Russia zvombo zvehondo zvekurwisa Ukraine kunyangwe ichiti haina divi rainorerekera. VaBrigati vakati vane humbowo hwakasimba hwekuti ngarava yehondo yekuRussia inonzi Lady A yakange iri kuCape Town munazvita yakabva yakatakura zvombo zvehondo. Vakati kupa Russia zvombo sezvakaitwa neSouth Africa zvinhu zvisingagamuchirwe neAmerica. Mumiriri webazi rezvekudyidzana nedzimwe nyika muAmerica vaVedant Patel vaudza vatori venhau kuti vari kunetseka zvikuru kuti garava yekambani Transform Float LLC iyo iri pazvirango zveAmerica nedzimwe nyika dzekumawirira yakabvumidzwa kusvika muSouth Africa. Mutungamiri weSouth Africa vaSiro Ramaphosa vabva vaumba komiti ichaongorora nyaya iyi. Tabata nyanzvi mune zvematongero enyika muzvinafundo Stan Mukasa kuti tinzwe maonero avo. Chingava chokwadi ichocho ngekuti kune ngarava yemaRussia yakambouya kuSouth Africa ikoko. Ndofunga yakapedza mazuva matatu kana kuti mana zvikaunza kutaura kuti yakatakura chii, hapana iziva kuti zvii zvakatakurwa mungarava iyoyoyo. Asi maAmerica vazobuda zvino kuti chingava chokwadi kuti zvazviri zvombo zvehondo ngekuti South Africa neRussia ishamwari dzakasimba chaizvo kubvira nguva yekurwisa rusununguko rwuya. Kana takatarisawo hukama hweSouth Africa neAmerica, zviri kuitwa neSouth Africa izvi zvichasiya hukama uhwo huri papi? Iye zvino hukama hwacho ii hwasvika kunonzi kwamvura yacheka makumbo kuya. Asi America haingaenderere mberi pfudzisa hukama ihwoyo ngekuti America inotya kuti ikasuduruka South Africa inozoenda kunoita shamwari yeRussia. Saka zvandinoona zvichiitika pandezvekuti wekuSouth Africa wekuAmerica neekuSouth Africa vachataura nerwesere pamwe kuti musazotumira zvimwezvo zvombo. Iye zvino hurumende yeSouth Africa yati iyoyo ichaongorora kuti kune zvombo here zvakatumirwa kuRussia ngekuti kune makambani asiri ehurumende kuSouth Africa anoningika anoproducea maarms zvombo pamwe zvakaitwa nerwesere. Asi ndofunga South Africa government yaizviziva. Profesa Mukasa, sokuona kwenyu munoona sekuti South Africa inogona kumira yega here? Ine hanya here nekudyidzana nedzimwe nyika? Inotemba nei South Africa? South Africa inoremekedzwa chaizvo muAfrica. Inoonekwa senyika ine upfumi ngekuti South Africa neNigeria ndo ne pamwe neEgypt here ndo nyika nhatu dzakapfuma chaizvo muAfrica. Saka dzinoremekedzwa chaizvo panzira iyo. South Africa ine makambani mazhinji ari muAfrica. Saka nyika dzimwe dzeAfrica handifunga kuti pane zvaangaite zvokushoropodza ndirike wanhu vekuSouth Africa
ngekuti nyika zhinji dzesouth dzeafrica dzakaita abstain muvhoti yekuningirika yekushoropodza Russia pawakaningirika pawakarwisa Ukraine. Saka ndofuka chinhu chikuru apa ndechekuti hawachangonyarara wozoona zvichaitika. Nyanzvi mune zvematongero enyika muzvinafundo Stan Mukasa vari parunhare kuPennsylvania neStudio 7. Gurukota rezvemari vamutuli Ncube nezuro vakabudisa gwaro rinoratidza zvirongwa zvavanoti zvichashandiswa nebazi ravo mukusimudza uremu hwedhora remunyika nekuona kuti rinoramba rakasimba. Uremu hwedhora remunyika huri kuramba huchidzika, izvo vaNcube vanoti zvinofanirwa kugadziriswa nekukurumidza. Nyanzvi mune zveupfumi muzvinafundo Elliot Masocha vanoti vanhu vaneta nezvirongwa zvekusimudzira uremu hwedhora remunyika vachiti hazvibetseri kuita zvirongwa zvisinganzwisiswi nevazhinji, vachiti hurumende inofanira kutanga yaudza vanhu zvakakwana kuti vazive nezveurongwa hwakadai. Chandavona chandingati chakati nakei ndeche tsidzo yehurumende kuti kuine chido chaizvo zvati commitment iya yehurumende kugadzirisa zvuno. Saka chinhu chakanaka ichocho mukutaura, asi kana taakuzoti isuko muzvito zvacho zvatinenge tichiona isu patinoti on the ground pasi pana vanhu vazhinji apa varombo vatoti ndiwo makonsuma ayaya ndiwo vanotenga zvakawanda, hapana chiri kuitwa nehurumende kunyanya nyaya yokuvadzidzisa kuti zvirongwa zvavo izvi zvinorevei, nokuti pasina chirimbo chavatengi vomuZimbabwe makonsuma confidence yayi, pasina chirimbo nehurumende, pasina chivimbo noupfumi hweZimbabwe, pasina chivimbo nedhora reZimbabwe, zvirongwa zvingangova zvirongwa zvazvo zvinenge zvakanaka pabepa, zvinenge zvakanaka mukutaurwa, asi kuzoti zvichiitwa zvinenge zvichida kutinge zvichiitwa navanhu vose vomuZimbabwe. Ndo pane dambudziko ipapo kuti vanhu vacho vanoitirwa zvirongwa izvi vachinzi vazozviita zvirongwa izvozvo zvokutambira ZimDora havana dzidziso yavanopuwa. Saka zvingazomboita sei kuti munhuwo zvake muZimbabwe ave nechido neZimbabwe dhora achisiya US dhora iye asina kunge akadzidziswa kuti zvirongwa zvehurumende izvi zvinoshanda papi? Kushanda kwechirongwa kwezvirongwa zvehurumende izvi nezvimwe zvakambovapo zvinosanganisira magold koini zvinenge zvichingoonekwa chete nokuti ZimDora riri kugena here kana kuti riri kuramba richiruza simba richiisa mamwe mazero richiwedzera mamwe mazero richikuramba richiwedzera mamwe mazero. Saka vanhu vaneta nazvo izvi zveZimDora izvi. Professor Masocha, munofunga kuti vanhu vemuZimbabwe vangazvitambira here izvi? Munoona sekuti zvirongwa izvi zvingafadza vanhu veZimbabwe here? Vanhu vomuZimbabwe vakaona zvakawanda kunyaya dzemari kuti vachiva nechido chaicho chaicho kuti zvirongwa izvi nokunaka kwazvo mumabhuku, nokunaka kwazvo mumapepa, nokunaka kwazvo mukutaurwa, pamwe chete nokusanaka kwazvo mukutaurwa nechirungu chete chisina ruzhinji runoziva, nokuti ruzhinji ndoro runosumudza upfumi hwenyika ipi neipi zvayo. Saka kana vachitaura zvavanenge vachitaura zvinenge zvakavanakira, asi zvisina kunakira vanhu nokuti vanhu havazvizivi. Saka vanhu vacharamba vakangoti shishishi neUS dhora vasingadi kuona Zimbabwe dhora kusvika Zimbabwe dhora razonzi rakora mutovo ike zvino haricharambi richingodonha richingodonha, ndozve tikatsve zvirongwa zvikazonzi zvashanda izvo. Saka dzavari kuita ndo dziya dzinonzi top down economics, kuti vari kumusoro ndo vanozviwisisa, ndo vanoguta. Kana vazoguta vazviwisisa gore ravachazoda ndo ravachazopakuriravo vokuzasuku. Asika ngatizive kuti ufumi hunenge kuchingodonha, ngatizive kuti Zimbabwe dhora rinenge richingodonha. Kana tikaita idzodzana top down economics dzavo idzi dzavakaita mumabhuku idzi, ngatitange pasi zvirongwa zvacho
tangwe kuzikamwa nomwana uri ku primary kuti zvinorevei navabereki vari kumusha kuti zvinorevei nokuti ndo vakawanda ndo makonsuma ndo vanototenga zvakawanda ivavo kudarika vari mumataundi vachoma saka ruzivo rwacho urwu runotiwandira isu vanhu voruzhinji kweZimbabwe kuti zvava nechido chemari yedu isu yomuZimbabwe chiti kwaitwa zvirongwa zvakati zvatisingahwisisi kusahwisisa zvirongwa izvozvo kuramwavo mari yedu tichidavo yekumhiri nokuti yekumhiri iyi inenge ine simba rinonzi hariperi deni ma muri chipanga mazano chehurumende kana kuti chavamuturinyuve maivataurira kuti chii profesa ndaitaurira vamuturinyuve kuti zvirongwa zvavo zvinobata chete vari kumusoro kuvanohwisisa mutauro wemari vane mari takazviona isu pamagold coin akangotengwa torwa nevane mari aya aakuzoenda romatande mutande achaitwa zvekare achingoenda kuno vane mari ndinovataurira kuti ufumi hwenyika hunosumudzwa chete noruzhinji rwepasi urwu ndo saka kuina mabhuku andinogona kana kuvatengera rinonzi fortune at the bottom of the pyramid kuti vari zasi zasi ava ndo vanosumudza ufumi hwenyika ndo vanosumudza mabhizimusi ndo vanofanira kuitirwa zvirongwa izvi nokudzidziswa zvirongwa izvi ndo vanofanira kutanga kutambira Zimbabwe dhora pamwe chete nokutanga kutsanangurirwa zvirongwa zvehurumende izvi nyanzvi mune zveupfumi muzvinafundo Eliot Masocha vari parunhare kuOhio nestudio 7 mumwedzi miviri yapfuura uremu hwedhora remunyika hwakadzika kusvika pamadhora anoita zviuru zviviri nemazana manomwe emadhora padhora rimwe chete rekuamerica hurumende inoti yakazvipira kuona kuti zvinhu zvose zvinofamba zvakanaka uye kuti hapana chinokanganisa zveupfumi hwenyika gwaro raburitswa nesangano remedia institute of southern africa zimbabwe rinozivisa mamiriro akaita zvinhu munyika pamusoro pekusununguka kwematorerwo enhau nekutaura munhu akasununguka mudunhu resouthern africa kunzwa zvizhinji evans zininga westudio 7 abata sachigaro vesangano remedia institute of southern africa zimbabwe vagolden maunganidze ichokwadi misa regional office inova yatinotungamira isu office yacho iri muzimbabwe we have launched the state of press freedom in southern africa 2022 report muno muLusaka muzambia paafrica media convention unova musangano mukuru uri kuitwa kechipiri mudunhu reafrica tichitarisa mamiriro akaita kufambiswa kwemashoko kutorwa kwenhau mashandiro anoita vatapi venhau nezvimwe zvakadaro mudunhu reafrica gwaro iri riri kubata zvipi zvacho ripoti yedu yanga ichitarisa mamiriro akaita press freedom munyika dzinokwana idzo gumi kana kuti 10 musouthern africa zvabuda mutsvakurudzo dzamuri kutaura idzi ndezvipi mutsvagurudzo yedu yataishandisa vanhu vakasiyana siyana vari munyika idzodzo dzirimo muripoti yedu yakabudisa kuti nyika zhinji dzine zvimwe zvigozhero zvadzichiri kusangana nazvo mukutarisa kodzero dzevatapi venhau hongu kune dzimwe nyika dziri kuratidza kuti dzine chido uye dziri kuzama chose kuunza mitemo nezvimwe zvakadaro zvinoita kuti vatori venhau vakwanise kushanda zvakanaka asi pane zvimwezve zvinyunyuto nezvigozhero zvatiri kusangana nazvo ungabata here zvimwezve zvinyunyuto kana zvigozhero zvamuri kutaura zvakafanana nemitemo iri kuunzwa kunyanya inotarisa kushanda kwevatori venhau nekuwanikwa kwenhau mune matande mutande cyber security issues tatarisazve kuona kuti pane mitemo yakadaro iri kukanganisa uye kusungwa kurwiswa kurohwa kwevatori venhau kunyanya nguva dzemaelections ndezvimwezve zviri kutariswa muripoti yedu inova yechitatu yatalonja kubva pamakore matatu apfuura kova nemukana wekuwanawo gwaro iri kana kuti vamunoda imi kuti variwane ndivanaani ripoti iyi ihwaro hunokwanisa kuti vose vakasununguka kunyanya hurumende nemapazi adzo
munyika dzose dzemudunhu reSouthern Africa dzikwanise kutarisa zvimwe zvezvunhu zvatiri kukurudzira, especially munyaya dzekutorwa kwenhau nemashandiro evatori venhau mudunhu redu. Tiri kuti mukana uchipo wekuimprova mumashandiro edu, asi hatina mufaro nezvimwe zvatinosangana nazvo zviri kuonekwa nevatori venhau mudunhu reSouthern Africa. Ripoti yedu takashanda mukuinzvera tichibatsirwa nemabazi akasiyana-siyana, kunyanya UNESCO, tichitarisazve neCEDA kubudikidzana na IMS. Ndopedzisirawo ndichitsvaga kuti veruzhinji vatambirwawo gwaro renyu sei. Iripoti yatambirwa chaizvo nemufaro panga paine vakuru vehurumende kubva kune dzimwe nyika dzakasiyana-siyana dzakadaro seZimbabwe, Namibia, Zambia, Malawi, vanovazve vawana mukana wekutaurawo zvavanofunga pamusoro peripoti yatalonja nhasi muno muLusaka. Sachigaro vesangano remedia Institute of Southern Africa Zimbabwe vaGolden maunganidze vari parunhare kuHarare naEvans Sininga weStudio 7. Vamiriri vevashandi vehurumende vari pasi pemubatanidzwa wemasangano anomirira vashandi vehurumende weZimbabwe Confederation of Public Sector Trade Unions vari kusangana nhasi kuti vatange gadziriro dzekotoro yepiri yenhaurirano dzemihoro nehurumende pasi peNational Joint Negotiating Council, idzo dzinonzi dzingangoitwa svondo rinouya. Munyori anoona nezvekurongwa kwemisangano vaCharles Chinosengwa vanoti kotoro yekutanga havana nhaurirano dzemihoro dzavangati vakaita nehurumende. Ngatinzwei hurukuro yavaita naJonga Kandemiri weStudio 7. Sei vashandi vehurumende hongu tiri kusangana tichigadzirira yatinoti second quarter negotiations. Sevashandi vehurumende our position haina kuchinja. First quarter hatingati takaita manegotiations, tingati hurumende yakatipa zvayaiona zvakafanira. Musure munge vaita preempt manegotiations asati apera. Saka patiri kuenda musecond quarter vakandimire, tiri kuti isusu our demand 840 ndo iri kuramba iripo, kuti tiri kuda 840. The 840 yatiri kuti tiri kuda, tiri kuti isusu 60% should be USD, then 40% anofanira kunge ari mabond. Hatiri kuti aya mabhondi acho anofanira kunge achitreka interbank rate. Tikatarisa mitengo yezvinhu muzvitoro yakwira zvikuru kwazvo, zvokuti inosiya mari iri kutambira vashandi kubhondi komponendi isina zvainotenga. Vamwe vanoti dambudziko riri kuitika kuvashandi vehurumende nderekuti hamusi kutaura nezwi rimwe chete. Rwendo runo munenge muchitaura nezwi rimwe chete here vachinosengwa? Vakandimire, sevashandi vehurumende isu tinotaura nezwi rimwe chete. Hatizivi kana pane vanozoenda havo vachitaura zvimwe zvisirizvo zvatinenge tiri kuda sevashandi vehurumende. But sevashandi vehurumende tiri kungoti mari yatiri kutambira haina chaichatenga. Mari yatiri kutambira yemabhondiyo iri kuya yakarohwa zvakanyanyisa neinflation. Saka hurumende dei aingakwanisa kuti ikasike kuti uye patebho totaurirana. Isu sevashandi vehurumende takazvipira kuti titaurira nehurumende ende tipe nhaurirano mukana. But kana hurumende ikatiita undermine kuti havadi kutaura nesu kana kuti vanotitora sevanhu vasina kukosha pamutemo welabor, zvinenge zvisina kunaka. Hurumende ngaiuye patebho titaure, tinzwisisane, tigare pasi tionesane. Kana zvichinzi mari hamuna munyika, tese ngatione zvisho kuti hapana mari, toita sei tokadzirisa apo tane kuti tinozonzi hapana mari, asi tichiona mamwe activities ari kuitika anoratidza kuti mari iripo, but inyaya yepriority kuti inomboiswawo kuiiswawo. Zvii zviri kudiwa nevashandi tichiona kuti iye zvino zvinhu hazvina kumira zvakanaka munyaya dzeupfumi nemitengo iri kuramba ichitiza? Hurumende ngaingoti tita tese sevana vanyamunhu, nokuti tese tiri vashandi vehurumende. Tirege kuti ava vari kutambira mari yakasiyana neava, zvinobva zvatipa kuti tione kuti kune vamwe vanosarudzwa, kune vamwe vasingasarudzwi. Saka izvozvo zvinotibata zvikuru kwazvo kuti hurumende dei angauya patebho iri honest enough, totaurirana, togadzisa matambudziko ari kusangana nevana veZimbabwe. Chinangwa chedu ndechekuti tikwanise kuita vision 2030 iri kudiwa nehurumende Second Republic, but hatikwanisi kuimplimenta magoals emutungamiriri wenyika kana tine nzara. Nzara ndo yatibata sevana veZimbabwe. Munyori anoona nezvekurongwa kwemisangano muZimbabwe Confederation of Public Sector Trade Unions vaCharles Chinosengwa vari parunhare kuHarare naJoka Kandemiri weStudio 7. Tombotarisa zviri mumapepa nawo anhasi.
Mu Newsday mune nyaya inoti kudzimwa dzimwa kwemagesi kuchamboenderera mberi zvichitevera kuvharwa kwerimwe bazi regwenya remagesi rehwange Thermal Power Station. Nemusi wechitatu kambani ye Zimbabwe Electricity Transmission and Distribution Company yakazivisa kuti pachine zviri kuongororwa pagwenya remagesi iri risati ratanga kushandiswa zvakare. Muherald gurukota rezvemari vamupiri nyuve vanozivisa kuti vabvisa mitero pane zvimwe zvinhu zvekudya zvinopinzwa munyika. Yave nguva yenyu vateereri yokuzvitaurira mega zvamunofunga. Studio 7 pa Studio 7 apo. Munangagwa ndiye waakutonga. Ndiye waakutonga nemhuri yake kubva kune vana nemai naiye pachake. Enzai zvaakuita vaatsiliya uko kuningi kuchilongo. Zvaakudongotora. Chinhu chese china magumo. Ende kangoma kaakuririsa kakanenge kaakuda kubvaruka. Tarisa zvaimboita Grace. Ndozvawaakuitawo iwo. Waakunyanya. Waakugarika usati wagara pasi. Chimbodzidza zvakaita umwe wako. Waakuteerawo nzira iyoyo. Gore rino muri kubuda. Ini ndinorwadziwa chaizvo nemukuru wedu uyu vaEmerson Munangagwa kana vachitaura vachiti vachikambena vachitiudza kuti vanotigadzirira marodhi, marodhi acho tanzwa nekunyeperwa manje. Hei, tikatasa rodhi yedu inobva muchiredzi ichidai nemuzvakajeta chinda Harare rodhi. Chafambiki makomba chete chete but tinobva vachiti vari kugadzira marodhi. Marodhi acho hationi nezvine musoro. Evanhu taigona kumbobata ndahwesisa tambogonawo kuti hurumende iripo yambobva tomboisawo zvinowani. Tomboisawo ana Nelson Chamisa tomboona kuti vanogona kutungamirirawo here zvimwe tigona kuisawo zvirinani. Mangwanani mangwanani akanaka pastudio sevene. Varume varume imi vana veZimbabwe imwimwi tikwanirei tikwanirei. Hamusi kuona here kuti Munangagwa watora Zimbabwe kuita property yefamily yake. Waongoita zvaanoda neZimbabwe. Waongodzikadzika zvimutemo zvimwe zvisinganzwisisiki, zvimutemo zvisinganzwisisiki. Kushaya nehwani unokuzavo kuti hai izvi hazviiti, izvi zvimutemo zvaiso izvi hazviiti. Makambozvionepi kuti isu tinge tabvisa mari dzedu dzetax. After that, mari yose dzofanira kuti dzitenge zveequipment yekuzvipatara zvimwe zvakadai. Zvonzi hatikuudzii kuti tashandisa mari yakati, asi uri wabvisa mari yacho. Varumeka, imwe vana veZimbabwe kai mupepukai, pepukai, ibvai kuti kwehope. Zvimwe zvinhu musvinure, vanhu vakadzidza kudai vanofara vachiteerera zvinhu zvisina musoro izvo. Kwoyo unongoramba achingoti pamberi nezano ndiani konguva ino uchiramba achiti pamberi nezano ndiani. Vanhu havasvinuri vakaita seiko? Vanhu vanofanira kuti vasvinure vakaipapa. Pastudio 7 apo, makadiniko makadiniko amadikani vateereri nevashamarari mose. Tinokumbirawo kuziva anotipa nhau dzedu kuti konyaya yaSaibeth Musengezi iya yakazvidini. Gozi pane nyaya yakaripota kuhigh court achiti Munangagwa akapinda pachigaro cheuwazari pepuresident zvisiri pamutemo. Gozi akanga adzingwa basa. Saka Mugabe paakasiya chigaro zvinoreva kuti munhu anga ari second in command anga ari pelekezera mupoko paya. Nyaya yake yakazomira sei? Tinongonzwa kuti vezano vakazoenda kava kandobhomba kumba kwake vakadini. Hatinozozivi kuti yakapera sei nyaya, yakatongwa here? Nekutiko zvinezvi zvatiri kunzwa ndechekuti ari kumushungurudza. Anofanira kutongwa kanyaya yake because ndochokwadi chiripo kuti Munangagwa akadzoka akadzoswa nani? Because munhu aifanira kumudzosa adzingwa basa, anga amudzinga. Nyaya iyo yakafamba sei yeStudio 7? Titevererewo nyaya iyoyo ine mari dzapajobhe. Ko ini ndoda hangu kungotaurira ruzhinjiri weZimbabwe kuti manzwa here zvaitwa Dhagi. Dhagi unonzi wagujunurwa uko. Douglas, Douglas, munyina waMunangagwa Douglas unonzi wagujunurwa. Wanga achishandiswa iye kuzviringidza zviringidza basa redu isusu 2023 ngapinde mukomana. Dhagi ndakamutarisa ike zvinezvi ndakutoda kutongomupa zita rekuti Douglas Ngonzora Emerson Dambudzo Munangagwa. Ndozita raDhagi. Ngozi Dhagi kufunga kwake chaiko chaikoka
jagisi azizi anoda anokudza mari kudarika upenyu hwavanhu vakawanda. Jagi mutengesi, jagi mutengesi mudzinge zvachose kana kumuona jagi achifamba kana mustreeti musamumhorosa. Jagi mharadzi. Ndini Horosi ndiri pano paplatform kumukuku yekustation. Idzo dzange dziri pfungwa dzevamwe vatereri dzisinei neStudio 7. Isu hatina kwatakarerekera. Tumirai mazwi enyu paWhatsApp number dzinoti +1 202 465 0318 muchitiudza zvamunofunga pane zviri kuitika. Mashoko anotevera anoratidza pamire hurumende yeAmerica. Kupambwa kwevana munzvimbo dziri kurwiwa idambudziko guru pasi pose. Kushungurudzwa kwevana uku kuri kuitika munzvimbo zhinji pasi pose kusanganisa muNigeria, Yemen, Colombia neUkraine. Vachitaura mumusangano weUnited Nations Security Council Area Formula, umwe wevamiriri veAmerica munyaya dzezvematokero enyika vaRobert Hood vakati izvi zviri kutorera vana hudiki hwavo dzidzo uye magariro akanaka munharaunda dzavo, vachiti pane nzira dzakanaka dzinofanirwa kushandiswa mukusunungura nekudzorera vana ava kunyika nekumisha yavo, kusanganisa kudzika mitemo inochengetedza vana ava uye kudzika zvirango zvinotongerwa pose vanobvuta vana kubva munzvimbo dzinorwiwa. VaHood vakasimbisa rekuti kutyorwa kuri kuitwa kodzero dzevana ava kuri kuitwa nedzimwe hurumende pamwe chete nevamwe vanhu vanoshanda nedzimwe hurumende munzvimbo kana nyika dziri kurwiwa, vachiti vose vanoita izvi vakamirira hurumende vanofanirwa kusungwa nekurangwa. Kubvutwa neRussia kwevana veUkraine mazuva ekutanga kurwisana kwenyika mbiri idzi chiratidzo chezvakaipisisa zvinoitwa nedzimwe hurumende. Ambassador Woods vanoti mauto eRussia akapamba zviuru nezviuru zvevana vekuUkraine akavaendesa kuRussia. Zvino tiri kunzwa kuti hurumende yeRussia iri kuedza kuvhara nzira dzose dzekuti vana ava vataure nevabereki nehama dzavo dziri kuUkraine, vachivarambidza zvekudzokera kuUkraine uye vachidzidziswa zvenyika isiri yavo. Russia iri kuramba kutaura kuti vana ava vangani. Mukuita izvi, Russia iri kuedza kuba ramangwana reUkraine, vakadaro vaHoods. Vakati Russia iri kuramba kuti vana ava vavonekwe ichiramba zvekutaura zveutano hwavo kuti vangani kana kuti vari kupi. Ambassador Woods vanoti kushungurudzwa kwevana ava kuri kuitwa neRussia kunobva kuvakuru vakuru veRussia vachiti hurumende yeUkraine inofanirwa kuziviswa huwandu nemazita evana ava kuti vagodzorerwa mumaoko evabereki nehama dzavo. Ambassador Wood vanoti zvakakosha kuti nyika dzose dziite mushandira pamwe mukuona kuti kodzero dzevana dzinochengetedzwa, vachiti nyika dzose dzinofanirwa kubatana mukupedza kupambwa kwevana munzvimbo dziri kurwiwa. Mashoko awa anoratidza pamire hurumende yeAmerica. Sezvo nguva yadi yapera, tombotarisa zvange zviri munhau dzanhasi. Mumiriri weAmerica muSouth Africa vari kupomera South Africa mhosva yokupa Russia zvombo zvehondo. Gurukota rezvemari vamutori mwewe vanozivisa nezvezvirongwa zvekuti dhora remunyika rigadzikane. Tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Ivai nesu zvakare manheru anhasi apo tichikupai zvo dzimwe nhau. Ndiri muWashington DC, ndini Danonoka Wande, ndichikusiyai muri mumaoko maChris Gande nenhau dzeIsindebele.